Our message is very clear. Stop the refugee. Stop it. We are joining the United Nations in generating equality, standing against rape. Yes. Yes. We are here to stand against rape. We are here to stand against rape. Mujeri. Yes. Gaskana oye. Oye.
Ready? Let's join. Let's not separate ourselves from the rest of the team. Unity, Aditya. Unity of purpose, Aditya. We are all here. We are gathered here. Let's even show it where we stand.
And then I got 40, I got steam. So we are commemorating 16 days of activism against gender-based violence. Did it stop rape? Ahoy! Ahoy! What else are we commemorating? To commemorate at the International Day of People Living with Disability. Ahoy! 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 That's in the shadow. That's in the shadow. Ahoy! Ahoy! That's in the kutingirirwa. That's in the kutingirirwa. Did you know kuti vanhu vane disabilities vanosangana negender based violence yakanyanyisa chaizvo? Ahoy! Ahoy! Vanobhiliva kuti ndikati munhu ane albinism ndinorapwa neHIV AIDS. Handiti all that is gender based violence. Tosangana nemadzimai ane albinism. Ahoy! Vanhu vane urema hwakasiyana vanosangana negender based violence pakuti vamwe vabereki vana amai vari kutizwa nevarume vachingwa zvavana nemadisabilities. Ahoy! It takes two to raise a child. Ahoy! Saka zvemwana hazvisi zvekuti mwana kana zvana neurema iproblem yaamaika ndeyababa. Handiti it's a blessing yatapiwa tiri tuse vabereki ngatirekei mwana tese. Ahoy! Saka ngatiratidzei Zimbabwe nhasi kuti nhasi izuva redu. Handiti tichichitsika timhanye nacho tokumbira vakomana chinotimbo chekuti tinyatsotsika pasi. Handiti ahoy makomrades. Ahoy rada kupinda neni mudanga varipo herapo ayodopinda neni mukati timbokatsikisa kekutamba nekuti nhasi toda kuti vaone pari kupisa nhasi ende pari kutopisisa. Ahoy! Ahoy! Tiri kukumbira hati pari kudiwa mukadzi wekwaya life. Mukadzi wekwaya life tipeyo titsenhurireyo uku takutotsva iko zvino tikunonoka kumusoro dzimbe tamirira
Gender best parents. Albinism initiative and
kugadzirisana zvakanaka nditi saka tofamba zvakanaka bhana redu kumberi bhenzi pamashure vanhu kumashure kwebhenzi tikuteedza rodi tikuteedza saka vane bhana teerai ava mai vari kuenda kwavo Bhana panya. Unotangira hapo. Timira. Paru dogo. Bhana pesa ngeje? Koi cheche asira pero. Hansela, Murbo.
Dapat. Kamera ini. Oh,
Makundo.
igamu, ona igamu, initiative, ona igamu, Akune one tangari. 3 fly in at 10. Fly. Amamna boka. Saka 3. Generation equality standing against the equality. Saka hapana watiri kusiya vasikana, vakomana, varume, madzimai, munhu wese tiri kumuda ikoko. Ndizvo here? Tiri kuona nyaya dzakawanda dziri kuitika matiri kugara munharaunda umu. Kuri kunetsa vanogara kunana Chitungwiza kumaraini kwedu isusu, kunana Mabhuku, Tafara, Kumbare. Mvura iri kunetsa nai. Asi takaona kuti haisisiri nyaya yekushaikwa kwemvura chete. Madzimai nevasikana kuenda kunochera mvura paipai. Pane zviri kuitai. Vanhu vakunzi kuti umbotanga wachera mvura imbouya ndikugume mbichana. Ndizvo here? Kana uchida kuchera mvura ndimbokukumbira ndizvo here? Vasikana vakabva kunyora grade 7 neform 4 vaiuya vachikomplena. Vakati kwakusinganyoreke nekuti vainonoka kuenda kuchikoro vachinotsvaga mvura. Ndizvo here? Saka isusu patiri kukomemorata 16 days, toda kuti varume vari panapa nevakomana vadzokere kwavari kugara uko. Vanotaura kuti isusu toda kuita machampions pamabhohos ekuti hapana musikana kana mudzimai anofanira kumbunyikidzwa achitadza kuchera mvura zvakanaka nekuda kwakuti uri mudzimai kana kuti uri musikana. Ndizvo here? Madzimai akazvitakura okwanisa kuzvicherera mvura obuda oenda. Vasikana vechidiki toziva kuti vana vari kuchera mvura, saka tiri kuramba kumbunyikidzwa pazvibhorani. Ndizvo here? Tiripo nhasi panapa tese takasangana. Tambonzwa nyaya yevanhu vanofunga kuti ukasangana pabonde nemunhu ari kurarama ari muurema, vanhu vanofunga kuti pamwe zvine zvazvinobatsira kana uri kurarama uri neutachiwana. Tazvinzwa nai? Asi nhasi nekuti tiri kuti tese pamwe chete we are joining hands and putting an end to GBV. Tiri kuzviramba izvozvo. We want to go back and share a different message. Kuti munhu wese anofanira kupiwa mukana wakafanana, anofanira kurespektwa zvakafanana, anofanira kuchengetedzwa zvakafanana, zvisinei nekuti wakamira sei. Ndizvo here? Ahoi vana baba, ahoi vana baba. Tiri kuchengetedza here vana vedu kudzimba vatakasiyirwa? Tiri kuchengeta here? Tiri kuchengetedza here ana mufundisi vari panapa? Taona kune vechechi vari panapa. Ndizvo here? Madzimai vasati
kukanyira charegedza kukurova ndizvo ndozvatinoudzwa ka munhu anorova anouraya ndizvo here munhu anorova anouraya munhu anotaura mashoko anodzimba pamwoyo anouraya ndizvo here saka madzimai patinenge tiri kumaraini anambuya jeni kana vamwe vauya vachitaura kuti varohwa vaudzewo vanorivisa ndizvo vaudzewo vanokwanchelewa ndizvo here ndozvatiri kuramba. We want to put an end to GBV. Muri kumboziva sei takapfeka matisheti eorange here? Muri kuzviziva? We want to build a strong movement inoti vana baba vakomana vagadziri vemitemo vachengetedzi vemitemo madzimai nevasikana vachitungamirira vari kumberi vemachechi matraditional nemareligious leaders tese toita kuti tiuye tigadzire movement inoita put an end to GBV. Patinosvika kuna 2030 hakuna mudzimai kana musikana anofanira kunge achipfunyikirwa kana kushungurudzwa ndizvo here. Tiri kuda kuti varume vese vari pano nevakomana vaende vanoita maambasadha edu ekunotaura kuti taradza kushungurudzwa kwemadzimai nevasikana ndizvo, kungave kumachechi kwavanenge vari, kungave kumaraini, kungave kumabasa kwavo, kungave kuukama kwavo, kwese kwavanenge vari. Toda kuti tichengetedze kodzero dzemadzimai nevasikana ndizvo here. Vasikana ahoi! Vasikana ahoi! Ivi mune chimuti nini, toda kuti mumhanye nechinhu ndizvo here. Tinotaura kubasa kwedu kuti anything for the girls without the girls is not for the girls ndizvo here. Saka ndino tinoda kuti mumhanye nechinhu. Saka nhasi izuva renyu vasikana nemadzimai, isusu varume nevakomana nevafundisi auya panapa mavaona vatanga chitaura nevapurisa nevagadziri vemitemo nevanoremekedzwa toteera kupi? Toteera kumashure ndizvo here. Toda kuti bhendi kuti kana radzokera kwese kwamunenge muchiridza muite maambasadha edu muvaudze kuti no to GBV ndizvo here. Bhendi yedu saka matisheti atakupai, pane matisheti atakupai, takupai matisheti mozona apfeka muchitaridza kuti maambasadhas edu ari kutaura kuti no to GBV ndizvo here. Ahoi brass band, brass band. Abo zvekuti apana here kamusikana kechidiki kangoripo kakakuwa kana umwe kuti vanhu vese vangonzwa chimutiso kangoti deki kechidiki dzikaripo uya kani uya uvaudze pane mashoko achakupai pane mashoko atida kukupai naye.